Incoming Botswana President Duma Boko has extended a prestigious invitation to Zimbabwean opposition leader Advocate Nelson Chamisa to attend his inaugural in Gaborone today, symbolizing the rise of a new democratic alliance within the SADC region. Sanabena mashoko atuna kuti aiwa the upcoming president aiwa Duma Boko anoachita chinhu chiri very shocking and controversial nokuti aiwa anoachishedza vakomana opposition Advocate Nelson Chamisa chiti aiwa uya ndikurukutedze tona kuti vabva vanyasoratidza kuti aiwa these guys aiwa they've got their alliance sevanhu vaioposa. Sanabena mashoko mudanyiwa panapa noti subscribe like turn the bell kuti mina panapa mudanyiwa muchinzi. In a heartfelt post on X, Chamisa expressed his joy, stating, "Thank you, Botswana. I'm so humbled and honored to be invited as a guest here in Gaborone. I see God's amazing grace. God's plan for Zimbabwe is a great and on course. Our time to smile and celebrate is coming. Our Botswana moment is not far. We are next." Political observers are noting that a powerful trio of democratic advocates, Nelson Chamisa, Boko, and Zambian President Hakainde Hichilema, could redefine the region's leadership with a shared commitment to democratic ideas, faith-driven governance, and economic renewal. Thomas kwanobuda chichagwa pana vanhu achiti aiwa taona kuti pane vanhu vari very notable vamuona kuti ava vanhu ndeve change vaya vakamenchonewa panapa vachiti aiwa their leader aiwa Hakainde Hichilema, Nelson Chamisa naGideon Boko vachiti ndo vakomana kuti kuna they are forming an alliance ichazotransforma Southern Africa, ichatransforma the SADC kuti aiwa zvese zvifumurwe vakomana vari illegitimate varove pasi. Tudze mafungiro enyu moti kudiwa pamusoro pechitiko ichi. Aiwa bvira comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.